Ano titende Mwari ngenguwa yatitendedza kuti tione tichida kubonge Mwari nekuda kweevangelism committee yedu yakagara pashi ikatipe musoro wendaa wemwedzi uno not God's provision. Musoro wakanaka kwazvo. Ndanga ndichiringisa kuti God's provision kana kuti provision yacho zvinomboreve chinyi mukati mwekuona kwangu. Ndichoona kuti God's provision igadziriro yaMwari. Ndichoona kuti provision unga urongwa hwakaemesedzwa ndiMwari. Provision ingava mbuwa yakaemesedzwa ndiMwari. Ndichoringisawo kuti nekupona kwemene kwetinoita sevanhu tinogadzirirana mbuwa. Ngenguva yatinoende kumusangano iya tinoona ana mai vakagadzirira mbuwa dzavo dzokurye kumusangano, ana baba, vana and so on and so on. Kubhuya kuti humbuwa huno hwakadzama mukati mwekupona kwedu. Asi regai nditi ngatiende kumazwi edu ari kuna Jeremiah chapter 29 verse 14 kuende pa verse 11 kuende pa 14. Ndakazoona zvakanaka kuti ngandiise kasub topic instead of God's provision ndichoisepo kuti kasub kangu ngekuti petakarashika semaKristu, petakarashika sevana veHCC, takamborashike pari? Ngei takarashika? Tinomborashikire chii? Ndichoringisawo kuti ukaringise makanzels edu emukati mweUnited Church of Christ eshe zvawo kubvire kumavolunteer wadzano Sunday school, CYF, kunyari kuringisa nekuvafundisi kwacho, tinoemba, tinoita zveshe zvitinokona kuita zvakanaka, asi ke pane petakarashika. Ukatoona takapfeka mauniform yedu, ukatoona takapfeka mupfekero ndakaita uno, asi ke pane petakarashika. Ipapo ndo pangakanganisa kuti God's provision, humbuwa hwaMwari husabuda pamberi pedu, humbuwa hwaMwari husaoneka tisu kubva kuna Mwari, ngekuti tatirashike. Mukaringisa mukati mweupenyu hwako, mukati mweupenyu hwangu, tine ndau dzatakarashika. Zuva riyani Mwari vakadaidzira kuna Adamu and Eva, vakaona kuti Adamu inga akatohwara, inga atorashika. Saka regai ndiringise kuti mavolunteer aabviri kunamata, ruwadzana haribviri kunamata, CYF haibviri kunamata, inoita mahome visitation, vanorwara nevakafirwa zveshe vanoita, asi pane petakarashika. Verse 11 yotiti God has a plan for you. God has a plan for me. Ndanga ndichida kuti muringise pona pavhesi pana, pane pemusinganasi kuona pari behind the verse. Pendinoda kuti pavhesi 11 ipapo panoti God has not forgotten his people. Hazvisi kunyorwa apa, asi kuseri kwevheri zvakanyorwa kuti Mwari avazi kukanganwa vanhu vake. Mwari unovada. Mukushaishamo, mukutadzamo, asi Mwari unovada. Asi ke pane petakarashika. Ngatiringise pavhesi 11. What are the plans of God to us? Tinoona kuti to prosper us, kuti titi vanobudirira, not to harm us. Avadi kuda kuti dzondora, avadi kuda kuti rwadzisa. To give us a hope, to give us a bright future. Saka Mwari vatori nourongedzwa hwakanaka, asi ke pane petakarashika. Those plans of God to us are very clear, asi ke pane petakarashika. Ndoda kuchiringisa petakarashika ngemarashikiro itakaita. Takamboita marashikirei. Ngatiende pana Malachi chapter 3. The entire verse. Chapter. Ine mazwi, mungaringise pa verse 6 kudzaka kudai. Inotaura kuti you robbed me. Makandibira. Takabire Mwari. Pane zvitakaita kutore zviro zvaMwari. Takashandisa zviro zvaMwari zvisingafaniri kushandisa. Vamweni vichoti takambire Mwari pakudini, chii chitakaba kwemuri. Mwari vichoti makandibira chegumi changu. Igwinyiso, hatisi kuunza zvegumi. Vamweni tinounza, asi tinounza zvakashota. Vamweni tinounza zvakakwana, asi pane paunobirawo Mwari. Mwari voti makandibira mumaofarings chaimo.
mukaringise kuna vakorinde inotobhuira kuti offering haifaniri kufungirwa muchechi, inofanira kufungirwa kumba. Wouye kumba uri ready kuti I am going to give today this Sunday service so much. Asi ngeimweni nguva tinoti tamuchechi totanga kuti tsvaka kuti ngechiri chimari chidoko topa. Mwari vari kutsamwa ndizvo. We can do everything in the church. Asi panapa Mwari vanotitsamwira. Ngendaa yekusapa iyi Mwari vanotitsamwira. Ngatidzake tiende paverse 12 and verse 13. Panapa kuona kwangu, the doors are being opened now. Musiwo dziri kuvhurwa with the condition that we have give. Mwari vakuyekunuka ngokuti hai tavapa chegumi chavo, tavapa maofferings avo. Panapa paverse 12 and 13 yovhure musiwo voti hai asiwo musati mwaringise muvhuriro vanoita. Pane mavhesi akanyorwa aringo kuseri kwevhesi emusingakoni kuona, indiri kuona ndega panapa. Panoti we need to repent. Seri kwevhesi ritiri kuda kuerenga 13 and 12 and 13 inoti we need to repent. From where? Kubva mukuba kwetinoita kubire Mwari. When we repent, the doors now are open. Ndopo vanoti hai, if you pray, I will listen to you. Unganamata ndinoteerera ngekuti you have repented from. Vopedza ipapo what you will find me. Unonditsvaka, unondiona ngokuti tatendeuka. Ngatigadzirise vadikani pitakarashika, so that he will listen to us. You will find him. We will find him. Tingangatagadzirisa pitakarashika. Ndinozovhura mafafutera edenga. Mwari vanozofura mawindow edenga. Blessing oiswa poured upon us. Ngekuti taita zvinode Mwari. Mukanasa kuringisa pana Malakai, unobhuya kuti hudyi unodya munda menyu ndinozohumisa. Kubhuya kuti hai vamwe namoti hatina munda. Asi ringisa kuti munda kuende kubasa unopuwa mari yako unohora pamwedzi, asi nguva inopere mwedzi unonga usina mari yacho. Yandiwa ngohudyi. Asi when we repent from this area, mari itinonga tavakubata mumaoko inooneka zveinoshanda. Chikonzero we have repented. Chikonzero we are fulfilling what God wants us to do. Then the plans of God will be revealed to us. Pangooneka teitomuvha kuenda mberi. Saka ngemweni nguva mukati mumamarriage tiri kutonesana ngendaa yemari. Aikwani mukati mwekugara nevana, vana havasi kuenda kuchikora, mari aidini aikwani. It's not because kuti aikwani, as the reason ngekuti we didn't repent from the element of stinginess. We have not repented from the element of not giving to the Lord. Mwari votsama, then he closed the plans. Yet vari kuti I have plans for you. Ngatidzake teshe tiende paverse 14. Inobhuya kuti hai I will be found by you. If you repent, I will be found. Mwari vanozooneka tingatendeuka. Mwari vanozotiitira zvakanaka. He will bring us back from the captivity. Mune husungwa mutakasungwa mutakagara. Mwari vanozotimvisemo through our giving. But if we don't give, we remain in captivity. Tinongoramba tiri mukati mweusungwa. Zuva ngezuva tinongoteerera mukusungwa mutakaiswa. Asi once we repent and do what the Lord wants, munozoenda kuona kuti zviro zvedu zvinoendeka. Ndiyo nguva yavanozoti hauna dirisi, une zvakadai, une zvitokoroshi. Hauna chitokoroshi, chitokoroshi ndi Jesu. Chitokoroshi ndi Mweya Mutsvene ngokuti waona kuti pavhureka, pabviswa zvimwe zvaita kuti usaonana naMwari. I will gather you, I will protect you from the all nations. Vanhu vangada kuuya kokudzvanyirira, vangada kuuya kokurobha, vanozokuchengetedza. Yemai ndiende panapa kuti kupa hakuzi kutanga nyamashi. Mukaringisa kuna Genesis munoona kuti Abrahamu wakatore mwana asina chimweni chaanga anacho. The element was there of giving. Oende kopa. Unyari mwana akabvunza, asi wakati zvokupa zviri mberi. He has that heart of giving. Mukaringisa kuna John 3, ngokuti Mwari wakaida kudai nyika, wakaipa mwana wake. God himself he gave. Why not me? Why not you? Mukaringisa mukadzi wakauya mukati mwembatso yaSimon. Jesu akurongedzera kuenda muEaster. She gave the oil, expensive oil. Mukaringisa na Maria Magdalena pavakamukira kwai vakatenga mafuta aidhura. They gave. Why not you? Why not me?
tiri kuwaka chechi panapa. If we don't give, who is going to give us? Ngatipe vadikani kuti Mwari vatiitirawo zvakanaka. Pakupeisira Jesu ari pamuchinjikwa, unodaidzira pokupeisira, I give my spirit to you. Ndinopa mweya wangu Baba kwemuri. Jesu ari kurwadziwa, unotopa mweya. So that kuti iwe nitipone. So that tiwe zvitiri nyamashi uno. Vaino Mwari ngavatiitire zvakanaka. Tisalemburwa kumushana kwedu kudai ngokureketa kuti tamalakaya. Kuti rimbavha. Muwembero ndakaita uno kumusana kwangu kwakanyorwa kuti I'm a thief. Ngwemwene kwakoyo parwadzano rwako paCYF yako pavolunteer council yako uniform yakanyorwa kuti you are a thief. Wechinyayemba you are a thief. Saka Mwari ngavatidetsere. I don't want to be a thief. Uyo pesira iti inine mhuri yangu tinozoshumira Mwari. Inine mhuri yangu tinozopa Mwari chidoko chitiinacho. Regawo nditi inine mhuri yangu mangwanani yangu tinozopa $500 towards the building of the church. Atinoda kuti maplans aMwari aitwe fulfilled. Iwewo unoda kuti maplans aMwari aitwe fulfilled. Mwari ngavatibetsere, Mwari ngavatitungamirire. Muzita raBaba, nereMwanakomana, nereMweya Wakachena. Amen.